Hama muri sei vanondiona nevasingakwanisi kundiona? Aiwa, ini kuchiri raiti kunoko tinotenda kuva nekutionawo nekutirangarirawo nekutizivawo kuti aiwa wemuri kutaura naye maakumuziva ka ya zvezvinoita so sometimes kaupenyu ketinorarama akaka akanaka, life yacho yakanakisa, inodadisa, inonyewedza, but hatisi tese tinowana kana kuona mare kana kudii. Ungava une hama yawakamaka yekuti kai haina mare, handimuona, handina kudini, asi umwe musi unomuona asimuka apa nzvimbo yepamusoro pabasa rake. Saka ndinoti tisava nekushainirana, tisava nekutorana pasi kana kudzikisirana kuti aiwa ngandoa ndakapfeka marengenya so aiwa ubva wangoti aiwa awillo yauya imboko iye. Aiwa handisi mboko, asi kuti kuwana mawaniro ndo anosiyana kuona uye hatipiwe zvakafanana zvipo. Mukubarwa kwacho hatibarwi zuva rimwe, ndo nyaya zvinoenda kuitika. Pamwepo wakabarwa wakatakurwa zvipo zvakadzara mese murimu yapo unongofamba mari dzinonga dzingodonha. Ndozoti musava nekukanganwa kuti King Awillo mupenyu anorarama ariko. Mungangomuona henyu ita semunhu wamanga ari kuuya nezvimwe zvitsva zvaari kubuditsa manje manje. Muchagamuchira gore rineri mechingotandara mechidhenza. Ndati ndikuudzei kuti mambo madzimambo ariko achiri kurarama. Ndiripo, ndiri kuuya neimwe inonaka. Zvekuti muchaguka gumbo kana kuti kimhinya ngekudhenza. Waya dzinonga dzichichema ipapo muchanditaurira kusiri kwayo. Ndotenda hangu muchanga mechizongoripita kunatsa kunzwisisa kuti aiwa aida kuzama kuti kudii mukomana. Ndo zviripo pazhula tichataura. Zhula chataura mambo mafaro. Muchandiona pa second round again.